hazvina kumira zvakanaka. Hama dzadiwa, panogona kungotangwa rimwe skillful rezvinhu zvakamboitika pamazuva ekwaRG Mugabe. Pane zvinhu zvakataurwa. Tanga nekulike this video timboonesana. Haina manhasi munonzwirira pano. Right, takanzwa tese nyaya yesona ikataurika nezuro. So panapa pane zvakataurika. Zvakataurwa pakanzi. Meanwhile, it is regrettable that road traffic accidents continue to plague our nation. Government will implement more stringent measures to safeguard lives. You know, chinchena ndaka expect kunzwa nje government iri kubva yaita se ichauya ichinyatso polish roads, ichauya taura kuti kana vari magonyeti fambira kana muri vanhu vemanhingirikini mimi vanongoita zvimarengi zvimanhingiriki pese pese pasinganzwisisike tazvimbomirai kuti jairira. But apa pari kunzi ichaisa more measures pasina kuexplain kuti chii, pasina kutaurwa nyaya dzokunzi tichanyatso polisha kupedza mapotholes ese. Patondiremera ipapo ndabva ndatoziva hangu signal iripo. Unoona these guys pavakapinda, unoona tangodzosera kwatakabva ndo zvandiri kutoona zvangu ini. That's my own understanding, ndo the way ndekuanalyze hangu nyaya. Unoona kwanzwa vatodaro ne the way iri kubayirwa mapolicies aiwa mama muzvide aiwa batire mutero we radio batire radio zvimwe zvokuti zvaitoitwa naMugabe mazuva aya nditi. But Mugabe paakabva chaida kutsvaga kuti vanzi vakanaka nevanhu hawo. Even kana police muroad unofamba peaceful iko zvichingodrive. But inini ndakutoona nyaya yekuti police iya yakuda kutodzoswa. Nongwa kuti ngonzi mune fire extinguisher baba. Mune zvinhu zvenyu apa mana iyo mariko spare wheel rakakwana. Hauna spare wheel sei? Hauna chakati unongwa kubvunzwa zvinhu 100 manje. Saka azvizobude se the way yazvinofana kuwa yekunzi toda kuita measures to safeguard lives. Zvinenge zvakuita safeguard muhomwe dzevanhu. Mapurisa acho anenge ari parodhi vanongosvika paikasungirirwa kambudza hapana pekuti ungazunzi ukashekwa unzi hauna fire extinguisher woitwa sei wakutongonzi ayo hauna fire extinguisher wakadhakwayo say something or wakungoitwa zvese hapana safeguard life inenge yatomboitika. We know Zimbabwe measures avada kutotora iwayo. Let's hope hasi measures ekuti toda kuzadza police muroad zvakaitwa naMugabe zvezve hazvishande zvichidaro zvezve zvokuti vakomana vanongoswera vachipengereka nezvimadhudhu bike zvezve vachimhanyisa makombi zvinotowedzera. Unoona mazuva aya zvaitokonzeresa kazvikomana zve kuti zvidhudhu bike kanzi brum panapa romhanyisa kombi nonzi kombi yatozoenda unorovera koza vakomana makombi vanozotanga kufamba vachidimbudzira nemalocation unozonzwanzi vatodhuma mwana kuti but road dzinedzi dzisusu hatitarisira kuti munhu anodrive speedometer akatotsika speedometer zvokutotsika waya for drive iri less than kana 50 zvichidzika. But unozonza ukaona ngo achitofambira muwaya bosi anenge achitotiza. Ndo zvimwe zvezvinhu zvatiri kutoona kuti zvinogona kungoitika panapa. But handamboti ndo zvavataura but inini ndinotoona unongozwa kuti isusuka tine maziso politics hatina edu maziso emweya semapasta. But uku tinenge tatoona zvizhinji zviri kutoitika zvinhu zvokuti takatoanalyze zvikangoitika the way yazvitiri takangozvitaura kuti kana mukaona zvadai zvichadai, kaona zvadai vamwe vakati munopenga. But let's watch the space. MaZimbabweans vari kuzotaurawo pamusoro penyaya iyo vari kuti listen up Murakashi, stringent measures won't curb road accidents, upgrading all roads, accommodation, large volumes of traffic will curb road accidents. Propaganda is not a solution. Ndo mamwe mashoko ari kuzobuda kune maZimbabweans kuti aiwa propaganda asizori womanda because asinyaya kungoti tichazodai tozodai hapa achizoshande propaganda aizoshande pese propaganda. Umwe ari kutiwo we need to address issue of cars overtaking vehicles turning right into Redcliffe. Many motorists coming from Harare side overtake vehicles indicating to turn right. We might need to block changing of lanes on that stretch. Urikona mwana mwari kutaura manje achipindura zvichiendera neside rekwaari. Ndo nyimwe nyaya ndiri kuona iri kutoitika panapa. Mwari kuti thank you honorable
Pepana said, this is a welcome development. I know there are great minds working on this, but may I promise that we put out a message for our drivers to respect rules of the road. Vehicles need to be roadworthy and dangers need to be marked. Thank you, Honorable. Yeah, you nyaya kuti mota dzofana roadworthy. For sure. But mota zhinji hadzingori roadworthy. PaZimbabwe kudhara kwekwe kuti baitoona mota chiri chini. Vatofamba nemota dzakanaka komana. But dambudziko rinoitika paroad ndiro rere takatokuonesa. Mwari kuti why did the government of Zimbabwe let the Chinese use their own trucks to ferry a coal from Hwange? You know what? Let's focus okay? No proper roads. Stop looting and upgrade our roads. Motorists are paying tolls. Where is the money? You are failing just to upgrade the roads we inherited from the Rhodesian government. This is embarrassing. Warikubudisa nyaya yekuti ayo makutotadza kuti mungomenta zvatakasitora kuna Smith. Anyway, kunoyo zvakare kuti the roads we inherited from Smith hatina hedu chatakazoinherita seZimbabwe kuna Smith. Nyika ine ingagara itongori yedu. Ipapo ngatifunge pfungwa dzinoshanda. Ende ana Smith musambofunga kuti vaimboita zvinhu zvipochi. Ndo yandogara nchitodza vanhu vazhinji kuti ukaona politician aripo mupei pressure kuti arwe basa because zvinhu zvinozosara zviri zvenyu but not kuti mozotanga kumupa credit kuti ndiye akadai ayo iye mari yacho hana kubva nayo kumba kwake aingotora mari yenyu achishandisa ndio tinenge tori basa racho. Mwari kuti you can lament road traffic accidents and plunder the country at the same time. Zimbabwe loses 100 million worth of gold monthly per Kazembe, your own minister in charge of the police, yet we have not seen a single arrest. That's 1.2 billion lost annually. Mango mashoko zvekare ari kubudiswa ari kutaurwa zvinhu zvikutotaurwa zvakawanda amadzadiwa but indangoti tigadza ndikodarika panapa ndikokuzivisa zvimwe zvinhu zvinogona kutanga kungoita kungoitika paZimbabwe but vataura kuti hanzi tiri kuisa measures. Let's hope kuti panongokwanisa kuzowanikwa kana macameras chinchi mumastreets ese kuti zvikwanise kumeka sense nekupolishwa kwemaroads ndo panotangira kuhafuka maproblems maaccidents zvinotangira pakupolishwa kwemaroads. Maroad akapolishika mushe maaccidents obvious antakauta mashoma because you imagine kuti unoona kuti uri kudaitsa ukatsika mota unodaitsa mupoto zvimwe zviya zvidzungu mota inoona kukuitira zvisi kana kuti wewe uchada kutraya kunonzvenga poto uri mu full speed unotadza kuzoidzosera kwenenge yabva mota. Mamwe ma problems anoitika pa driving but anyway let's hope zvichaita bo. Ndangoni tidarike nepanapa ndichikuzivisai nyaya iripo. Ameno kuti munoiona sei. Tell me what you think in the comment section.